nhau dzomanhoko 31 kurume dzichangobuwa. Dare guru redzimhosva munyika rapangidza vanhu vese kuti riribe chisvino chingatarisiwe ikweyo apa rapa mutongo waro munyaya yekubvutidzana kwanga kuri pakati pomutungamiri webato reMDC waChamisa newakaripandukira Maikupe. Dare iri rati iro waChamisa wasi mutungamiri akafanira kubva musi wa15 kukadzi gore ra2018. Kubva kupfuchiwa kwakaita vatsvangirai, chikepe icho wakasiya chakagara chiri kuda kumwawo vanomhandu kuburikidza nematare odzimhosva. Mutongo wapiwawo wabva waita chamupirigori riri pasangotudzo dzaitiwa muna 2018 nekuti ivo waChamisa naMaikupe wakanga warimo vachikwikwidzana musarudzodzo. Chokwadi wakapfa waribe icho wakaona. Nyasi mupfigwa wakaisiwa munyika wanga uribe wazhinji wari kuteedzera sanozuro. Izvi zvaonekwa pakutekaira nokuringaringa kwaitiwa mumaguta ose apo paonekwa kuti vanhu vanga vari kutanga kuwanda mumadhorobha anosanganisira reHarare, roMutoko, roMukwamutare nokubulawayo. Kune imwe tsvakirudzo yakaitiwa isati yasimbisiwa iri kuti iyo kubayiwa kwakaita nhomba vano muZimbabwe kunogona kuwapa dziviriro kuchirwere chedzihwa mupengo. Izvi hazvisi kureketiwa hazvo kuti vanhu vaite madira aJeorgina kurega kuteerera zviri kurehwa nemagodobori kudzivirira chirwere ichi. Zvoupfumi, mapfuta aribe kupepetiwa muchina akagarira nhanzva. Wanagodobori mune zvokutengeserana pasi rose vari kuti kana nyika dzikaramba dzakagawa matunduru nechirwere chedzihwa mupengo, nhanzva yakagarirwa nomutengo iyi yomapfuta iyi inogona kuramba iri pamutserendende. Mitengo yacho yakagwa kubva $50 kuAmerica masvondo mashoma adarika kuenda $20 musvondo rino, unova mutengo uchaita kuti zvinetse kumatengesa. Dzepasi rese, nyika yeChina iri mubishi kuedza kunadzira zuva ravo vegani. Mukuwedzera kuri kuita zivo panyika, China iri kuti mazuva okuti vachivhure muzinda une zuva ravo ravakanadzira wega ave muberere. Vari kuti zuva ravo riri richange richipisa zvakapetiwa katanhatu kudarika zuva rakasikiwa naYahwe zvekusvika 100 remamiliyoni emadhigiri kwekupisa. Kwai zuva richabatsira pasi rese kupa magetsi asingavhiringe mweya wepasi rese. Chirwere cheCovid-19 chiri kuramba chichisimudzira kudzika midzi yacho munyika yeSouth Africa. Izvi zvaziviswa nogurukota rezveutano waMukize Nyasi Manhoko apo wataura kuti vanhu vanosvika 350 vave nacho. Vanhu vekuAmerica vari kushaura kuti vanogona kusawana rubatsiro kana chirwere chedzihwa mupengo chawasvikira nokuda kwokudhura kwezvokurepo munyika iyoyo. Mutungamiri wenyika iyi ati agona pakureketa zvimatanho aachatora kuedza kubatsira vanhu vanenge vabatwa nechirwere ichi munyika yavo. Uku ndiko kupera kwedzanyasi muirinzike zvisvino.